veterans muno muZimbabwe Jabulani Spanda zvaari kutaura kwaari ari kutaura akamira saiye ega hazvina kumirira mavo veterans Comrade President tinonetseka isu kuti tinoziva kuti Jabulani Spanda akanzi akabviswa mumusangano asi hatina muusi watakambonzwa kuti adzorerwa tonetseka kuti zviri kufamba sei tinoda kuti pagadziriswe ipapo Comrade President sondo rakapera takaenda kumazoe kumusha wamai Mugabe tichinowasimbisa nekuvakorokotedza kusarudzwa kwawakaitwa nemadzimai tichiti idanho range ranonoka kuti rifambe saizvozvo saka tinokukorokotedzai Comrade President ti mafungiro